Yes, it's for me, maybe I come up with it. Double screen, I got But it's just Africa. She actually needs to start paying for it now. Oh, I got Tenga. Phone in up your money. Yeah, I want to know. I didn't take where we got exactly who land that. City center ku Liverpool. Right, hande tadzoka kuma toes. Tadzoka kuto guys, tadzoka kuto hande muone Liverpool. Inonzi Liverpool ino iriba okay. Tonikwa zvimbuya zvakatogara pashe zvitumwa dore ende handina kigwe baba pai ndo stadium paya Liverpool Academy high school. Chikora ichi? Okay. Masikati kuno guys kunoda kuzoti aku diaspora komonda nyepa. Imati matoye usiku ere makutovateko kwisi tichiri kutongunduruka zvedu masikati kuno. Kwakachena kunoku masikati. Are you going to the docks? Yeah. Okay, yes. That's Liverpool yakanaka. Ende mambori wa dzimba idzi dzakadai dzakasiyana dzakatosiyana nedzimwe design ndau iri pakona pe. Ada kuzokwira mukati kuwira pamota menyu. Apo kamukona kamututu kacho kari kudriver. Anakana kadi kuduku. Akapfeka mask. Akadona anotopwanyika musoro. Pangozi. Oh, yes, student accommodation ish. Okay, ndoma student accommodation nanga chikarai. Yeah, there's like 4 investors. Okay. Ayo. Up. Zvenike. Kwa kuti nari kumanya zvaro kuti wadzungu. Kuni wadzungu katasa foni. Koisi tiri mukati. Ayabva itwa asima building asi imanywa nayo. Auda kuchirovera. That's not that. Iro building kasi nyuwa niro. Yeah, new hospital saka cheda nepondo kuna zi. All right. Because Zima building in South Africa. Yes, we are South African style. Yeah, como se chama para hospital. Iyo iyi. Ya como je. Hano gara ni baba. Place aya. Kwa mapindira ngokonda kudzari kati mjati ekeni my life monda njire vani mai. That's the old hospital. Yeah, grey. Okay, to your inyooneke. Kune mabuilding atova kwa manyuwa umbona ati apo varotovaka style dziri kwa mazana kuti za queen idzi. This is the new one. Oh iyi. Murikona ndi guys kuno kwakatofanana neJoburg. Murikona mabuildings aya kuita kunge Joburg. Hanza nguwa ina nokusi nguwa yeko zvozva meno asi kuchiri masikati 10 to 8. 10 to 8. 10 to 8. Manere? Oh, im. 10 to 8 izvozvi? Ah, im. Ah. Kwaite idiro dziri kuma4. 10 to 8. Shu, ndopanoona zvishamiso zvaMwari. Kwai 10 to 8 guys. 10 to 8 hazina Caroline machokoto muri kupinda uye ku Liverpool. 10 to 8 zvarakadai. Kamwari vanoshamisa vidwe. Saka kuti kuma vanhu vanoti kuma 12 ndofunga. Kwai 10 to 8 manheru guys. 10 to 8 manheru. Ya pakaipa. Zimani zuwa ridokedza.
apo pakubva manisa kwai makabva kugwerina liyos ndakakosvika ndikadarikira ini uku hakuna kuma buildings ari kunyatsomaita iyo zvinova zonyatso adopta zveku South Africa because avo vanga mabuildings akwinika uganga vakuchinja manje aya mabuildings avakwa manje manje anotoonekwa ihotel noveto. Then the next one Liverpool University. University of Liverpool. Medical school. Giraffe building. Kwenda ndovhara maoko kuti tivati marketing vata yenyu guys kamudi made rest meli kuno here kuningi kuno kuchando chakudedza kana ndimira ndimotsvaga imba yangu kana ndakuda mate ndokudana aiwa kwaidzi 8 now saka patinomuka mangwana makuseni tinomuka zuva racho takatocheka nyika saka kuviri saka kusi kuvira saka my shops, that means they extend also kuvhara musama nakuvhara same time more or less. Most of my shops, my big shops are anononoka anyway. Aitomboita 24 hours vakatoregera nenyaya yecovid pacovid ndopavakaregera most shops. Okay, but masupermarket inovhurwa musi wemonday namidnight kwai musangana mai mazuva aiwakanda yozovharwa musi wesaturday inenge yakavhurwa anytime 24 hours. Sure. Kana McDonald's jaya inenge 24 hours chero pawadira unongonotenga bag. Okay. Apple. Do you invest? They invest. Medical school. Okay. So when I'm not to want to book no katopindaka. Want to motor mafarina? Ojo dura. Apa zwari kuita kunigiri pisa mai mwana na 8 8 manero asikana zvodonyatsa kuza kuti 8 kune zvakadai kwai 8 manero guys ndosaka ma buildings akonda avhara atanovhara kuma 5 ndo tine time moya meno zviri kuitoitikawo pakaipa. Taura ko clergy mwari ndashamisa mwari ndavatya ini chechi yona ichi cheroma iyi cathedral isho yakakura mune vakazara vari kwachi vari mucathedral imo rumba long days, short nights. I live a queer cura with yet everything in medical institution. Yes, I am a building Zarapai campus in West of Liverpool. Then from here, they have the other one near Liverpool, John Moser and Europe. I see the biggest city in Liverpool. I was. Haka na rukusa Afrika chako baruta shughuli zikoti mati 8 kwanza 8 kune ndosha tukutaura tsakani kuti mwari vanochamisa ndi 8 ufunge 8 chaidzo kune ziva rakachika kudai kwedu ku Afrika titozvizivi zvinopa kuti varungu vari blessed kwedu hatizvizivi ku Afrika sure. Iyo building ya Queen Antoni ama building udara esa adoni zvakasimba zvima building izvo zvisho indoshandana nhasi azvidoni church it's an all working church manje MCTG Mark TG ukutoona kuti kuno akusati kwatoba harisati tatombonyura watinonyura kuma 8 kuno izvo dziri kuma 8 richakatocheka nyika kudai dzitori kuma 8 so richori kuti akacheka nyika kudai ilife nenzi
This is what oh. Oh, English already. Dio. Avo vari kufamba chikrosa road avo. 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 Music. Classical music. Apa bayi apa? Izin bayi.